iyi ndo tsvimbo yangu yeupfumi. Wese anoda kubata upfumi kana chii ndo patinomutaurira nevadzimai kuti mhondori gazi rinoone zvese. Saka tinotanga tanyika henyu pedyo muone mvura kuti hamuna chinhu. Tikataura pfuma yapadhuze mukwe yapadhuze handiswedera pedyo nasekuru ipfume. makadii mhuri yezimbabwe vari mativi mana vari kure kwose kwavari. Nhasi uno tauya padare rachiremba Samson apo tauya kuzonzwisa kana kuzokurukura nekubvunza maringe neinonzi Eastern Money yatanzwa kuti vari kuita pakati pedare ravo. Makadii chiremba Samson? Simba makadii. Aiwa, isu tinofara tauyawo pakati pedare renyu kuti tizonzwisisa kuti tizoona kuti ichokwadi here chiri kuitika. Vanotenda ichokwadi. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti hanzi ichokwadi chavanoita pakati pedare ravo inonzi Eastern Money. Mungati kurukuru here kune vanoda kuuya kuzoitirwa Eastern Money vauye vachinyatsonzwa zvizere kana kuti vauye vakapakata zvinodiwa. Vazukuru vachiremba vanokwanisa kuti kana uchida pfuma zvinoenderana nepfuma yauri kuda. Vanokutenda unotenga fodya dzako dzaunotenga vakugadzirira watoenda nepfuma yako wakuti unoshandisa. Iri dare rinobvumirwa munhu wese angava ane bhizimusi kana chii. Vanongogadzira vanhu vakatotarisa ipapo kuti unobata upfumi hwako zvinhu zvotofamba zvakanaka. Muchidudza kureva kuti ini ndikatori ndiri kutoda izvezvi zvinokwanisika kutoitika here patakagara pano. Vanokwanisa kutokugadzirirai kana muinayo fodya yenyu ingavadaidza kuti Pacific kana Madison. Ndetaita rumbo rakanaka, ndine shamwari yangu inayo fodya. Unayo here fodya? Vape tione kuti ichokwadi here. Vape tione kuti ichokwadi here. Nekuti ini chaichera sandanyasa kukusikana nazvo inini ombozvionera kuti ichokwadi here. Chiitwa ndidani. Vakurakidzei. Tine mushonga watinoshandisa. Vane mushonga wavanoshandisa. Ndindo fodya yenyu yakavharika fodya yenyu yakavharika yamaya nayo. Chikurakidzei zvizere kuti zvinofamba sei. Tinoda kuti uye padhuze mukere vazvizivire. Iyi ndo tsvimbo yangu yeupfumi. Wese anoda kubata upfumi kana chii ndo patinomutaurira nevadzimai kuti mhondori gazi rinoone zvese. Saka tinotanga tanyika henyu pedyo muone mvura kuti hamuna chinhu. Toka tainyika toibuditsa. Ndikuzoona tikuda mari totobuda nayo muno kama mushonga chete hauna pfuma. Ndo mushonga unouya yamutarise mvura iyi haina chinhu ndizvokapera. Tobva taisa mushonga ndo mushonga unoshanda nepfuma. Ndo mushonga wepfuma iyo. Uyu mushonga uyu inonzi Sandawana, ndewe Sandawana handitika. Mukatarisa pakadai pakadai ndo fodya yenyu ndika. Fodya itori nyowani. Vana vese venyika ino vazvionera kuti hapasi kungotaurwa chete. Handiri mukuona izvi ifodya nditika hamuna chirimo hamuna pfuma hamuna chii. Ndatoda kuita sei? Toda kushandisa. Tinobva tatora hwani imwe chete ishi ifodya ishi hamuri kuona handitika. Iyi fodya inobudisa pfuma dzakasiyana siyana. Inoona kukubuditsira 20, inoona kubuditsira 30 kana 100 handika. Saka zvinoenderana nekuti ndinjatibudisire mari. Dzangokastira 4 papfuma yabuda iyoyo munotoenda nayo munotenga. Ichitotenga here mari? Ichitotenga ipfuma yechokwadi ndeyenyu. Hani kuzvona tirikuzvona munotipa mukwiri kana takubuda munoenda nayo ndeyenyu pfuma ngataise pamvura imvura hamuna chinhu handika. Tikataura pfuma yapadhuze mukwe yapadhuze handiswedera pedyo nasekuru ipfume. Ndio chaichaitini dola zishamwari Ndora chamwa. Kuli aiwa ina zvainoita ndio chaichaitini. handitoye uri kudere munyinomo totora imwe ishi haina chiripo ishi imwe ishi tokasta futi. haina ndichabude muno naokurandanaka E20 yese munozviona ura zvizvi nai
mhuri yezimbabwe uchida pfuma muzukuru kuzvionera ruzhinji rwezimbabwe tatitokaza tanenge ani 2 tani 2 yaichitiri handitika tasaka ne 2 zana iwe $100 chamwa ndiyo chaicha ishi tikatokupona kwasa unotenga tinzwe chirimba bata kumwana bata ndiyo chaiyo chamwa nditika chaiyo saka inotenga here imari inototenga mpere unotobuda utomhanya utonotenga dzisidzo mari dzinozodzwa kwamuri here aiwa zidzozi saka maUS yaunoda unoiwana nyange wakada tigadzire maranzi nyange chero nyika yauri ikoko tinokwanisa kukugadzira ewe tinokwanisa kutokutuma zvotuita tokutumira mushonga wako wogadzira wanga kunzvimbo yeuk kana sisi aiwa ndo inonzi minana muri kuzvinzwira kuti hanzi nyange kwauri ikoko another $20 unokwanisa kugadzirirwa nasekuru chiremba Samsoni mashura mashiripita ndikusangana nawayo ndizofodika dzenyidzi mashura mashiripiti andasangana nawo mudare rachiremba Samsoni ayo zvakaoma saka tinechitosuta mari kanguva sei tichifamba nemafosha amuzvizive zvinoita pfuma mupere pfuma ndezvinoita pfuma mupere pfuma iyi ndezvekuti pfuma inoshanda nevhu handiti saka pfuma iyoyo inotogadzirwa pamusha uno totokupaenda nepfuma kana kuti tokupa mazuva atinokupa tokuti takudai unga wabata chipi nechipi nyange pfuma yaunoda isakamuona apo ndaita kuti muburitsikana asi tinozotora mupiri weitwenda naye apana chakaipa munotenga mazvitengera modzokanimotoradzatatebhuku ndizvozvo aiwa tinotenda ruzhinji rwezimbabwe uyai muzvionere moga ini ndazvionera nemaziso angu nemeno angu kuti chishamiso chandisati ndambosangana nacho burikidze kubva mukuzvarwa kwandakaita nemakore andanawo 45 ndasangana nechishamiso chihombe chinotyisa asi itori mari yandiri kutoona mari chayo imbobata mufana wangu mari imari chayo chayo iza tibate hombe yacho ndo dzinowanzovharwa vanhu vadzisinzanisii original mumanje 500 yake akufanira kutora kunoitora asati atoitora ipfuma dzavo apukeredzese saka munogona kumboti munhu paanoepepeya munozosara kuti mugadziri ozoya chitoro kana mugadziri aripo mune mashoko here amungaise kuruzhinji rwezimbabwe vari kure vari kwavari kwavagere vamwe vanoti hatikwanise kusvika tinokubatsira chero uri kwauri ikoko zvisina dambudziko kana chipomerwa chinenge chimboripo tinokugadzirira zvinhu zvako zvitofamba zvakanaka kutosangana nepfuma yako tine mishonga yakasiyana siyana imwe maringi imwe yeupfumi inga uri businessman kana kuti une mabhizimusi tinokubatsira mupwere musabirwe muchinzi ndichiremba Samsoni kwete chiremba Samsoni ndivo vanavo aiwa ini ndine mubvunzo mumwe chete chirema sandabuda mukati medare renyu ko vasina mari zvachose vanoti havana kana mari vanokwanisa kuita mari vanokwanisa kuita pfuma yakawanda chaizvo tingaita mukastira pfuma iyoyi kana tamupa magic money aiwa ndotenda ruzhinji rwezimbabwe ini ndazvionera saka vari kuti vanoda mari pfuma casting money kwachiremba Samsoni vanokwanisa kukubatsirai ndinotenda